Mumastreets social media manoswera nichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Ndinayo nyaya ndoda kuti ndinge ndiri ndinosvitsa kwamuri mumoziva kuti zvii zviri kuitika mumastreets umu. Asi chekutanga kana wanga usati wasubscribe paSaint TV mukana uchiripo kuti usubscribe turn on your notification bell kuitira kuti every time we upload your video you will be notified. Chito zviri kudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint pano panumber 1 YouTube channel yenyu yamunofarira. Handiti vazukuru, so nyaya yandauya nayo inyaya yepost rakandwa naPassion Java. Post iri panapa post iri kuratidza kuti zvoni kuStar FM vari kuda kunominata vari kuda kudiko, vada kutsvaga the best producer muZimbabwe. Handiti best producer kureva kuti munhu anogona kubika mangoma akaitawo mahits akawanda. Handiti mahit songs akawanda. Ndo post rakandwa nani naPassion Java. Asi zviri kuratidza vazukuru kuti panongori nemaproducer mashoma ende maproducers aripo haasiriwo anganzi ndo mabest producers, ngataura nechokwadi. Handiti Passion Java apa ari kutomaketawo hake bruru wake oskid, but zirewo kuti ndiye anorira stereki because tikada kutarisa kune muchinda anonziwo Simplex namakumbe productions. Vazukuru varume ava vanobata mushina. Handiti but mazita avo haasi kuwanikwawo ari anoapiyawo pamanominees apo. Handiti chotonotoshawa toti politics dzachona zvinombobva nepi, kuti kuvengere kana kuti kudii kana kuti havasi kuzvinzwa, havasi kunzwa music yavo yavakabika. Because tikada kutarisa the likes of vakaita samakumbe ndiye akabika maartist akasiyana-siyana kusanganisa naMambo Dhuterere. Mambo Dhuterere chaichai producer wake ndiani ndimakumbe. Ukada uchekawo Dorcas Moyo pane song yake iri kurira zvakanyanyisa inonzi naJesu zvinoita, yakabikwa namakumbe. Ukada ucheka Matthias Mere double makorokoza muchechi, nziyo idzodzo dzese ndimakumbe akadzigadzira. Mbeu naDhuterere ndoringe imi akaita ndimakumbe. Also tikada kutarisa vanhu akaita saSimplex music. Simplex abika mahit songs akawandisa. Fadza mutengi kuti irire ndiSimplex. Ukada ucheka mahits ake it is are endless, and the list is endless. Handiti vazukuru, so makumbe azosvikawo paapindura kuposta Passion Java abva ataurawo nehasha nekutsamwa. Vakanda post rake nderiri, zviverengerei vazukuru. Riri kutoradzawo kuti zveshuwa makumbe anotoziva kuti chibaba. Handiti panyaya dzekuproducer mangoma chibaba kutopfuura dzimwe timu dzese dziripo dzakandwapo, dzimwe dzisingatozivikanwe idzi. Also Simplex chibaba. Handiti panyaya dzekuproducer maproducers anorova, but mazita avo anongojambwa gore negore, havataurwe nezvavo. Why tisingagona kungopawo credit kune vamwe vanhu amaZimbabwenzi? So kune vamwe vanhu vanongogona. Star FM, vanhu veStar FM muri radio hombe mufanira kunge muri munorohwa nehana mukajamba mazita anenge ana makumbe naSimplex. Mufanira kuvhunduka. Musatore vanhu nekuti vane mascandals akawanda, kana kuti muri kuda kuti ana Simplex namakumbe vaite mascandals kuitira kuti munge muri munowanominate. Muda vanhu vanonyanyisa chati ili vanotaurisa, ndo vamunoda, ndo vamakazadza paposta. Amen. Munozviona sevazukuru nenyaya yemakunominata kwavanoita. Zvinga zviri fair izvi kana kuti ndezvemanga plus hazvipiwe mari, so hapana getaway nechilisti chenyani hachina nebasa resechi. As long makumbe naSimplex havasipo hachina nebasa. Chilisti chenyu ndechekunyepa, mazviwa ndechekumm. Ndindadaro sekuru vevanhu. From uncle side the only Zim uncle ndo chandauya nacho vazukuru. Ameno munozviona sei zvinongoitwa zvinhu zvine chikiribidi. So chikiribidi chega muchatoona munhu anonzi ahwina ipopa yaka ondoshayiwa toti chikiribidi chacho haofunga kuti levels angamirirane naSimplex. Iwowo nekufunga kwako levels angagadzirane ngoma namakumbe. Amaona kuti zvinhu zvacho ngoona kuti chikiribidi. Meno mafungiro angu from ango saying the only Zimbabwean ango nchiti much love.